Dani anonzwa pane chitiko chaitika nezuro chivamuudza kuti aiwa maleaders ese enyika yeZimbabwe vakanga vari kuThe Heroes Acre aiwa vachilaya down aiwa the cabinet member cabinet minister anonzi Tshinga and also a war fighter. Vakomana pane chitiko chinoshamisa chikaonekwa kuti aiwa the military yakasvikako ikanojamuka ikanodzikisa mabanners ese aitaura mashoko e2030. Sandapinda mashoko anomuda tokwa nevakomana veCausal Intelligence kuti subscribe like turn the bell icon. Vanoposta these pictures amuri kuona those banners achipetewa vanhu vakanga vaine mabanners aitaura kana kuti achimobilizer for the 2030 muchiona achipetewa aya vonyora vachiti breaking news 2030 banners were banned today at Heroes Acre by the military. ZANU-PF 2030 supporters were forced to pull down banners which they were displaying at National Heroes Acre after uniformed forces told them. This 2030 has become a state security threat. All those banners, some also could now here to debate in now we could each in a debate. Some of the guys they are mobilizing, some of the guys they are going against. Panapatrukona kuti nyaya iri kutotsvikiridza tichiona kuti the military inostopa but inopetesa mabanners aiwa the burial yaShinga vachita regerei vakomana. Panapa tinoona kuti vanhu vanoexpressa vamwe vanofara pamusoro pechitiko icho chiti aiwa let us watch this space toona kuti zvichasvika kupi kana zvichapera sei. Kudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko icho chashamisa vanhu. Pinda comment section medu, subscribe like and turn on the bell icon.